Tirikusangana zvakare pachirongwa The Village pano pa Destiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Hatina nguva yakareba mushure mekunge takuigirai nyaya yemwanasikana anonzi Ruvimbo ku halfway uyo akarohwa kusvika arasikirwa neupenyu pamusoro pekunzi akanga anzi iye aba $100. Tikauya zvakare kuno kudomboshava uko kune mwana ane 16 years akarohwa nababa vake achinzi nekuda kwekuti akanga ane mukomana waifambidzana naye akarasikirwa neupenyu. Tadzoka zvakare kuno kudomboshava kune mwanasikana ane 15 years akarohwa nababa mukuru akarasikirwa neupenyu. Mwanasikana ane 15 years anonzi iye akanga aenda kumba kwa maiguru, kumba kwemukoma wamai vake, achivha arohwa nababa mukuru mushure mekunge panzi pane nhau yakataurika yekushayikwa kwemari inokwana iyo kusvika kuita $10. Mwana achivha arangwa nababa mukuru, asi makuseni vavakidzani vakafuma vachishedzwa zvichinzi mwana akanga ashayika. Hatina kukwanisa kutaura nehama dzemwanasikana nokuti ivo vanga vachiti nekuda kwekuti baba vake havasati vasvika havakwanise kutaura nesu. Asi tazoenda isusu tikatenderera panzvimbo yemvere chena kudomboshava uko kwatataura nevanhu vanga vachiti ivo zvinorwadza kuti munhu kana kuti mwana anorasikirwa neupenyu achinzi iye ari kurangwa. Musikana wechidiki watataura naye ati hongu tinoziva kuti sevana tinokanganisa asi ngatirangwei zvine mwero. Dongotaurawo kuti kana tatadzawo tingotirangewo zvakanaka noti kuti unorohwa mwana kusvika afa zvinhu zvakashata zvinotombonekeni anombofarira ndikutorwadziwa nokuti mumwe wangu mumwe mwana aida kutoitawo upenyu hwake achitendewo kumberi but zvinorwadza vanhu vanofanira kutosungwa kozi hazvinombonaka. Chii chamoda kutaura kune vanhu vemutemo? Hongu tinoziva kuti munhu anonzwa kunzi munhu asungwa asozonzwa kuti aiwa izvo zvaapanze kutofamba. Chii chamoda kutaura kune vanhu vemutemo? Ini ndongotiwo kune vanhu vemutemo kana tatadzawo ngavangotambirawo zvakanaka, vangotirangawo mune zvakanaka noti kuti rosvika wauraya mumwe wedu zvinhu zvinongorwadza. Vabereki vazhinji vatataura navo vataura kuti hongu vana vava kukanganisa zvinogumbura vabereki, uye kana tada kuranga zviri nani tizive kuti tinoranga sei. Vataura ivo vachiti kamurangiro ndiko kanosiyana. Nyaya iyi yakatibata zvekuti ende tarwadziwa kuranga mwana hakuna kuipa. Kana bhaibheri rinotokurudzira kuti mwana ngaarangwe, asi kamurangiro aiwa hazvina kunaka. Mwana anongorangwawo semwana because vana vanotadza. Saka unongorangwawo zvekutsura kwete kuzopedzera mastress ako pamwana, izvozvo hazvina kunaka. Saka bamukuru asi vanga vane mastress avo here kuti vanobva vapedzera pamwana because mazuva ano zvinhu zvakaoma. Saka munhu akutotora advantage yekuti rega ndite sei ndikwadze mwana kana kudii, but akamurangiro kakadaro hakana kunaka. Munhu iyeye action should be taken. Mataura imi kuti bhaibheri rinotiranga asi kamurangiro. Tinoziva kuti vana hongu vanokwanisa kunge vakanganisa iye zvinezvi. Ndeapi mamwe matanho amunofunga kuti angatorwe asiri ekubva tasvika pakurova kusvika munhu asisira upenyu? Alright, vanaka unogona kudedza mumwe munhu, anogona counseling yakanaka yekuti unotora mumwe munhu wotaura nemwana zvakaita sei zvakanaka. Kuzonotora shamu ndofunga anenge zvine zvada kuti wambomudza kechi 1 kechi 2 kechi 3 achiramba kuita sei kuteerera. Zvimwe zvinhu vana vedu ava mazuva ano vasiyana nemakuriro atakaita. Saka unogona kudedza kana maiguru ana mbuya vanhu pane vamwe vanhu vanoteereka even kuingenja mafundisi chaiwo kuti uye mutauro nemwana zvakadai so zviri kuita sei zvaitika pamwana wangu. Saka counseling nekudedzawo vamwe anti mwana ndewe community, saka vakadedza voita muonera pamwe, anti muonera pamwe chima chemuzukuru. I think moral yedu inoramba iripo, vana vedu vanoramba vachitsurika zvakanaka. Amai vakanga vari kupi maiguru handiti vana ava vana musikana. Inini saamai ndinoziva mapoints ekurova pamwana. Why vakaregera kuti baba varambe vachirova mwana? Chii chakanga chakaitika? Nokuti you never know paukamaka pamwe bamukuru vanga vasingatodi mwana pamba pavo. Saka inini saamai nyangwe mwana wemunin'ina mwana wemukoma ndine marangira andinogona kuita sei. Vana varume ava ngavarangewo vana vakomana, vana vasikana ngavasirwe kupatiri isusu madzimai. Zvinodiwa kazhinji ndoona sekunge vecounseling vanofanira kupota vachipinda mumakommunity kana masabhuku kana whatever munowanzoungana vazhinji vachigona kudzidzisana nekuti mitemo iri kuitika izvinezvi
mitemo yedu iri kuchinja. Saka tinenge tichiri kuziva pamwe mitemo yedu kudhara kuti mwana pamwe ada kurohwana zvakadai. So pamwe pachona vana vane madzidziro ava kuitwa plus vane kodzero futi dzimwe dzavo dzavanadzo. So pamwe pachona futi kana nepakuranga ipopo unogona kuti pamwe wekuranga pamwe uchitogona kubva wato nekuti nenge une hasha. Saka zvinoda kudzidziswa kuti kana uchizoranga mwana unoranga mwana nemutoo upi. Nekuti ini ndikuona hangu zvakawanda zvimwe zvine zvichiitika itika chaizvo zvekuti senge nemitemo yedu imwe kuti zvakafanana nekuno kudomboshava kwamundu kwamatotisvikira kudai izvi ndine imwe zvimwe zvatotota kutoona izvozvo zvakafanana nekuti inini chaive pamwe titone mudzimai wangu pamwe tochiti pamwe totadza kunzwisana tichinetsana pai asi pakunetsana patinoita unogona kuti pamwe unoudza mumwe munhu pamwe kuti agononga achikanzira achienzanisa but pakuenzanisa pachona unotoona futi kuti pamwe vamwe vedu ava vatinavo ava vanotokuchidzira kuti vanhu vaite vapesane vanetsane. For example ipapa ndikautaura inofunga tine bhawa iri rekanzuru iri mukatarisa zvari kuitwa izvozvo mune vamwe vari kuita zvetekawe imomo vari kubika zvetekawe but tekawe yachona ukatarisa maitiro avari kuita munenge mune magasi mune umwe uri kumwa hwahwa mukapfuurawo nemomo mukagona kuzvitarisa munogona kuona kuti hazvina kunyatsomira zvakanaka. Inini wangu mukadzi wemumba chaichaiwo mukati wemumba chaichaiwo ndakaona ati baba ndamboita zvetekawe but ayakuita zvetekawe kudai ndakatozongoona pamwe nemumwe murume wakutoshanda naye imomo sahwira wakambokura naye kana kuchikoro uko. So unongochitadza kuzati saka zvakamira sei zvikuita sei unzi tine kodzero tangoitawo zvinhu zvedu kudai so ko dai mandiudzawo dai mandai. Saka ndikuona kuti zvishuwa zvekanselingi pachona saka unozoita uchifundawo uchidzidzawo zvekuti dai kana mutungamiri wedu agona ita achibatsiridza chaivo kunyatsotarisa kuti panavanhu vakagarisana mudzimba. Inini ndiriwe sector for gender and culture anofunga muno muZimbabwe district pane zvinhu zvandofungidza kuti chivanhu chedu chinofanira kunge chidaisowo tichiremekedzana kuti dzimba dzedu dzigare zvakanaka especially kune vaya vari mudzimba ava ndavagone kunyatsobata dzimba dzavo zvakanaka kuita kuti dzigone kugarisika mune zvakanaka nenhau yekuti maitirwo mamwe achona hazviri kuitwa izvinezvi vamwe vakuva pane vanhu pane zviya zvakatenderwa napresident zviya zvekunzi aiwa mukadzi anogona kuitawo kana kuti varume wake kana 4 kana kuti kudii zvakafanana nevaya taiti ma6 week aya aiwa nekuti vanhu vanenge vari pabasawo pani pawo saka vamwe vaizorwirana kana mwanasikana ari kutsvagawo mari but vamwe vakuzotora futi kana mukati medzimba vakubva vatofungidzira kuti kana ndiri mukati memba kudai ndakufanira kungotorawo kana kuti mumwe murume ndakufanira kungotora kana kuti kungotishanda naye kudai zvinova zvekuti manje murume wako wakagarisana nayewo akutadza kana kubatikana akutadza kuzoti kuzvinhu zviri kubva nekupi ko zvinhu zviri kuenda nekupi. So dai vanhu plus vanhu ndavaende kuchechi vambonamati chaizvo vanhu vazhinji dai vakurudzirwa kuita nhau yekunamata zvangu mukazombonitarisirawo kana zvikuitwa kana mukati mebhawa rekanzuru chaizvo hazvina kunyatsomira zvakatonaka. Iye zvino tiri kuona kuti uyu haazi mwanasikana wekutanga afa pamaoko pemunhu ari kuti ndiri kuranga. Chii chamuda kutaura kune vemutemo kuti tisarambe tichirasikirwa nevana vekuti vanenge vachinzi vari kurangwa ivo votorasikirwa neupenyu. Saka zvandokumbirisa especially kune vemutemo ngavagone kuti kana vachinge especially kana nyaya dzakadai so ivo vachona vanenge vagumburiswa kana kuti waona kuti mwana atadza ndinofungidzira ini kuti ivo dai varegera kuranga ivo mwana wagona kunomurangisa kana kunewe mutemo kana mapurisa nekuti vane marwere avanoita nekuti ivo kana baba uchinge wakutadzirwa ukada kuti ubva warirange mwana wako ivo panguva iyoneko wakagumbuka potse uri kufunga kana kuti ndakamudzidzisa ndakaita zvakati unokochitaziwo zvakanaka paari pamwe aitawo zvisirizvo. So ndinofungidzira inini kuti dai ukaona kuti watadzirwa nemwana enda kune vemutemo unotaura kuti mwana wangu nekundikanganisira kwaaindiita inini zvakati ndokumbira kuti mudiscipline mwana wangu saka vanogona kumuranga mune zvakanaka. Saka dai mutemo iwo ndofarira kana kuti vemutemo wakagona kana kuti musagone kurova vana imimi vabereki asi itai kuti vana varorangwe kana kuti kana kuchikoro chaiko zvakafanana nemaheadmaster kana zvakafanana nemapurisa aya unoona kuti mwana wako ari padanho ripi kana ati kure endaona naye kumapurisa mapurisa wacho nofuti ofunda okutoranga uchi mwana kuti zvinhu zvigone kuonekera zvigone kumira zvakanaka. Vamwe vatataura navo vati zvakakosha kuti kana mwana akanganisa zviri nani titsvage vamwe vanhu vekuti vataure nemwana. Zviri kutirwadza chaizvo mukati menharaunda yedu yedomboshava inoyi kuti isu vabereki kana mwana achinge akanganisa ngatiedzei kupa vemutemo chekutanga kana kuzvikoro topa mwana kuve kuzvikoro kana vazvitadzawo toendesa kune mutemo vakafanana semapurisa vanoshanda vevictim vevai vanokwanisa kupa counseling kana uchinge watadza kuita counseling. Asi semubereki ngatitange kudzidziwo kuti mwana akakanganisa nganditange inini kupa counseling mwana wangu ndinoona kuti akuramba achienderera paipai ndakusimudza nyangu ndakuenda kupi kune vemutemo. Toregera isu kuti tichirova vana
toshandisa zvikwanisiro zvinokwanisa kukwadza like tambo dzemagetsi kana zvitorobho zvemombe zvezve izvozvo zvinhu zvakangoipa. Saka semubereki ndikukurudzira kuti vabereki ngatizive kuti kana mwana akanganisa isusu ngatiwanei mukana wekutaura naye togara naye pasi. Taona kuti zvaenderera mwana wedu haasi kunzwisisa. Aiwa tosimuka toenda kune vemutemo votibatsira kuita kuranga mwana wedu. Vanoona kumunanga nenzira yakanaka yekuti vanenge vachimutsanangurira nekuti vanogona kunge vane makanseling anenge ari nani kufirani pamwe baba ndati hasha. Saka ngatirege kuita hasha dzakakurisa pavana vedu. Ngatirwadziwe nekuti takabereka. Hongu zvinorwadza kuti mwana anokanganisa asi ngatiwanikwe tichikansela vana vedu. Tamutadza mukansela ana mbuya nana tete variko vanokwanisa kuita kumbokanselawo mwana. Mwana akatadzikwa ipapo ndopatakuenda kumutemo. Marangiro akasiyana. Uyezve kana uchiranga mwana ziya kuti mwana uri kuranga mwana wako. Haasi mwana wamukoma kana kuti wemunin'ina. Rowa neshamu kana kutsoka zviri nani pane mamwe mapatsi ekuti ukarowa mwana anogona kungodini kungofa. Saka munofanira kuziva kuti patiri kurowa mwana apa ndiri kurowa pakanaka here kana ndiri kurowa pakashata. Saka munofanira kurowa mwana pasingaurayi. Enda tambuti mwana anorangwa hurikukurangwa anorangwa but karoero kacho kona mwana usvika pakufa zvinenge zvisina kumira zvakanaka. Ini hangu handina kufara nazvo, havana kuranga zvakakwana. Dai akaranga chaizvo semubereki dai mwana asina kufa kuranga hatirambidzi. Mwana anoita musikanzwa asingaarangwi. Marangiro paanofanira kurohwa munorohwa kana mukati memaoko kana pasi kutsapfu zviri nani pane kurohwa munomu worohwa kana musoro ngoti shamuno kana ugumbuka uzuti unorohwa papi. Uye zvikachiranga vana ngatisarange vana takagumbuka zvakanyanya ngoti kana ngorohwa pasiripo. Zvinotibata mufunge zvinyu nekuti tinenge tisina tarisiro iyoyo pakuranga mwana unenge usina tarisiro yekuti ndichasvika pastage yakadai asi zvozongweri kana zvaita sei zvasvika. Choenza ndechekuti vana vedu vatiri kurera mazuva ano utano hwavo chaiwo hapana anohuziva kunge waongororwa. Mumwe unogona kurova uchiti ndiri kuranga mazuva ano vanorwa madrugs, vamwe vari kunwa vari kuputa zvinodhaka. Saka pakurova neropa rake riye zvinenge zvasangana unenge uchiti ndagona kurova usingazoti watokuvadza mwana semwana akakuvadzika kudhara nezvinhu zvipi nezvinhu izvozvo. Asi kuvabereki zvedu hatitenderi zvedu. Kana kuri kurova mwana rova paunoziva kuti apa hapakuvadzi mwana. Tine mapoints ekunzi kana uchiranga mwana unorova pasi petsoka, unorova pakati, unorova pakati. Zvino mumwe mubereki anoti kana achirova haazozivi pekuita sei pekurova plus neshungu nehasha. Anenge achingoti chero pandadini pandarova nyambisirwa zviri mukati menyama memwana nemararamiro emwana haugoni kuzviziva kuti zvakamira sei. Saka ndo zvimwe zvokuti vana mukuzonzwa kunzi mwana akati aurayiwa nezvakati, mwana akati arohwa asvika pakufa, mwana ati asvika pakufa. Imwe yangowo mwe yawo yangova masatanism azara. Anenge atowanawo mukana wokusvika papi ipapo. Saka ndinotarisira kuti pamubereki kana ndichiranga mwana nganditange ndadzamisisa pfungwa chekutanga tsudza mwana nemashoko. Ndofunga inini ndoti kana ndikatsudza mwana nemashoko neunyoro mwana anonzwa. Ukaona mwana uyo kuti wamutsudza kaviri katatu asinganzwi tsvaga vamwe vanhu pa next vakwanise kumukansela. Otherwise anogona kunge achikudherera because uri mubereki wake wamazoisa. Saka kana uri munhu unenge inini sezvandiri inini ndikaona kuti mwana wangu inini apa ndamutsudza anenge asina kunyatsonzwa ndinotsvaga ane rurimi rwakareruka rwekuti anokwanisa kutaura nemwana upi iyeye. Nekuti ndikatongotanga neshungu dzandinenge ndinadzo neuturu hwandinenge ndinahwo hapamiri zvakanaka. Saka inini ndinongoti kuvaberekera tichinge tichiranga vanaka chekutanga vana vedu ngativaise mumaoko aMwari first. Nyange achitozvarwa mwana chache muise mumaoko aMwari nekuti zvatava kusangana nazvo mukurarama zvasiyana nezvakare. Saka tikangotora isho yongoti kutora shamu nekuponda kamurovero. Ngatidzidzire kamurovero vabereki ndomatauriro andingangoita hangu inini kuti kamurovero ziva pekurova kana kutora vanokanseleka naye wokanseleka naye mwana. Kana waona zvarambisisa aiwa ibvi chero rinoshanda. Ndo zvandingatongokwanisa kutaura. Mfunge zvinorwadza kunzonzi mwana ane 16 years arohwa neshamu afa. Wogotaura kuti shamu haingaurayi mwana ba. Nyange inini ndikatorohwa neshamu kana nezvibhakera asi kuti wanchitomuka nchitobengenyuka. Saka zvinhu zvinowanikwa mukurarama mwe etsvina hatichanyatsozivio kuti zvaakumira sei zvaakufamba sei because kana uchinzwa mwana arohwa neshamu afa, mwana arohwa nechibhakera mumusoro afa, arohwa nepakati azodai zvimwe zvachona zvaakuda kuti tinamatire nyika yedu. Kuhalfway mwanasikana anonzi Ruvimbo mushure mekunge anzi iye akanga aba mari inokwana kuita $100 ndokunopinda mumba kubvunyungura imba yese bva vashaya mari. Mapurisa akati mwana wenga arohwa anotaura pane mari. Mupurisa kwakutora mahandcuffs kwakuenda pamuti kwakumudai mwana akakomberedza muti nemaoko ndobva aiswa mahandcuffs kunoko
haachabva pamuti manje, asungwa necheni dzemapurisa uko aakubikwa manje. Baba wacho vanonzi vaita kurova mabhutsu vakapfeka safety shoe. Vaenda naye kumba vakanotanga kumurova futi vari kumba vachirova ari kumba. Mapurisa akabva ivo vakabva vamudzosera futi muchihonda fiti vakuenda naye uchiti hatichiendei kupolisi. Ndobva vanosangana nemapurisa bva vadzoka kumba nemapurisa ipamwe chete vachiti mwana ndinotiratidza pawaisa pawakaviga mari. Vasvika vakasvika pamba ndobva vatora mwana ndobva vamusunga ndobva vamuisa pamuti wakakura kudarika uri panapa. Muti iwowo vanga vakamusunga kudai so, mwana akaningirikina muti uri pakati apa, iye akaiswa chenuko achirohwa. Kuno kudomboshava mwanasikana ane 16 years anonzi akarohwa nababa vake netambo yemagetsi. Pavakazonge vakudeedza vachiti vada kumuendesa kuchipatara, vakauya kunzi vazotora mwana, vakaona kuti zveshuwa mwana akanga ashayika. Akauya nemotikari achinzi atakure mwana kuenda kuchipatara, ndiye akazotaura next door yacho kuti mwana wangu kunzi nditakure, afa. Ndakutofonera kupi kwasabhuku, ndobva afonerawo sabhuku ndobva auyawo, ndobva asionawo mwana zveshuwa hapasisina, zvikanzi chingomutakura, ndobva iye ati aiwa nditakure ndosungwa. Ndopo ndiye akazotaura panext door acho kuti mwana aita sei, kwandinzi nditakura haasi kurwara atofa. Pane vakanzi ngavauye vatakure vamuendese kuchipatara, ivavo vacho ndo vakasvika kuti muda kutakurisa chitona mwana wafa kudhara. Nhasi uno ndiye mwanasikana uyu atambarara paruoko rwababa mukuru vakanga vachiti vari kuranga.